Ndaenda kuroji nini naMeda ndaswirwa ka2 kuroji ndikazoenda kuna kusango ndikaswirwa Meda ndo zita rechikomba ndochizita chikomba chikomba chake ichocho zita rakabanga ndiri senemu here senemu yake tichazoitsvaga mumachi muichacho iyi Meda ndo rinoshandiswa nevanhu vese zvikanzi naenda nomumwe mukobvu wokuna hamena anogara kubhindura uko nomumwe kuna ovhawo kusango ka2 saka ndida kuti ndimuuraye dema murume munhu maita se matsvaga mushonga urukawo ndikati ndaona nyarara mukati memwoyo wangu. Itsika yedu isu yeChibanda Media kuti pese panoitika nyaya tinowanikwa tichisvikapo kuti tigone kukupai primary evidence. Naizvozvo nemusi wa20 July 2024 takaenda kudare raMambo Masembura kubhindura Mashonaland Central Province. Pane mumwe murume akamhangarira mumwe murume achimupomera mhosva yokuita bonde nemukadzi wake. Dare harina kukwanisa kutonga nyaya iyi nekuda kwekuti accused person akanga asipo uye zvakare mukadzi wacomplainant akanga asipo. Dare ndokususukidza nyaya iyi rakati iro inofanirwa kudzoka zvakare mudare nemusi wa3 August 2024. Takazokwanisawo kuita 1-on-1 nacomplainant apo takanzwawo his side of the story. Ngatinzwei zvizere muvhidhiyo. Mukoma tinokumbira kuti mutizivisewo kuti nyaya yamawinga paMambo Masembura muzuva ranhasi nyaya yei. Nyaya ndainga paMasembura inonzi Clever Mpunzi. Nyaya ndainga paMasembura ndeyaAgnes and Anderson ndo baba wake. Chakaitika ndechekudai. Agnes ndiani wenyu? Agnes mukadzi wangu. Ndaigara naye kumashure kuti chiwirirana tichigara upenyu hwakanaka. Pandakazogara inini ndaimupa makadzi ese emari kana ekubhengi. Ndiye aigara nezvinhu zvese. Ndine vana naye mukadzi uyu vanokwanisa kuita 6. Zvakandishamisa upenyu hwangu inini pa2023. Ndakasvika inini ndiri kubasa. Asi ndichitotaura naye ndiri kubasa achindifonera kuti murume wangu inini muri kubasa here kuri sei kubasa ndikati kubasa kuri nani mukadzi wangu. Ndichisvika pamba ndakasvika pane mwana mudiki achinge ari mwana womwana wangu inini musikana wenumber 2 kubva kuna siswa kanonzi Loveness. Ndakamusvikira akarara ari mumbari yega amai vacho vasipo pamba vana vari vega pamba. Ndikati kochiko sei muri vana musipo nemwana wacho sikana anga asipo. Ndakatozoenda ndine munhu anonzi Kufa ndikaenda kuBhawa kunotarisa kuti ko mwana uyu haapo here padhuzi pane kamwe kaBhawa karipo padhuzi nepamba pedu patinogara. So ndakanosvika ndikaona mwana weTanatsva akadhakwa uyu mwana wesikana. Ndikati mangwana zvichandiremera zviseiko nyaya dziri kudaro. Ndavana kuti kungoti laki munhu wananga ndinaye mupurisa. Ndikati mudara nyaya iri kuitika apa ndiri mwana uyu anofanira kuenda kwaamai vake mangwana panapa panowanika makorokoza akawanda anongotenderera anogona kana kuzorepwa ndisingazivi. Mukadzi uyu zvaakaita akabva aenda kupi anga aenda kumba kwaSizamaini kwasisi vake ndokwaanga achironga kuti inini ndiuye padare raMasembura panapa. Ndakainga nyaya yekuti mukadzi uyu anga angobuda pamba pangu achienda kumba kwasisi vake akaita twice tichita kakunetsana achibuda achienda kumba kwani kwasisi vake kuSizamaini. Sisi wake anonzi Egifa. Inini ndichitora nguva ndichitarisa kuti zviri kumbofamba sei mukadzi uyu hatisikana kunetsana kana kuti chii chiri kumbonetsa paari. Ndikazozvitsvaga ndikabva ndaona kuti chii chiri kumbonetsa. Ini mukadzi uyu handiti ndakazosvika inini handiti ari mumba akati ndauyenda waenda kuSizamaini adzoka zvikanzi murume wangu ndaikukumbirawo kuti ndauya kuzorima foja nechibage chichipamba asi hachisicho chibage chakazorimwa akazotocheresa pamba zvisingatenderwi kana nemutemo achiti akaipa uye mawire akaita akatida kurima foja but isiri kurima foja. Iye anga akatohwandirawo nyaya dzake ndopaanga akudanana nemunhu anonzi Meda.
paidana nemunhu anonzi Meda uyu. Vakatorana vakaenda kusiza maini. Vaba mari mba mangu inoita 1000. Iye avha top 1000 nechikomba chake chinonzi Meda. Vakati vada kuronga inonzi New Span kusiza maini. Vasvika kumba kwasisi vavo kusiza maini kwa Egifa. Egifa akati ininga une ndiri pachipari ndicharambwe nini nemurume pamusana pako muning'ina wangu aditi. Ndobva ati inini panapa kuti ndikwanise kuchengeta handigoni muning'ina wangu. Nehembe dzavo dzidzi dzavanga vatora kubhindura vawirirana nechikomba chake chinonzi Meda. Obva vatakura hembe dzedzi vadzingwa nasisi wacho vaenda kunonzi kumutora Shangana maini kwa anonzi Esther naDiva. Devi ndiye murume wake, Esther ndiye mukadzi wake. Ndokwa akaenda kumutora Shanga kuTafara 2. Ndikati ko mama kuchii chiri kumboitika pamuri? Ndabva ndaudzwa nemwana wangu ini anonzi Nyarai. Dedi anzi namama vada kuronga New Span naMeda. Ndikati ko chiko chiri kunetsa nemwanangu? Zvikutondinetsawo. Ndakatomudedza mwana uyu achibva kumba kwake. Ndikati mwanangu ini handabvira ndatadzana namai yako, ndakangoona vabuda pamba ndisingazive kuti wanyengo wa brain, nekuti kana vanhu vachironga ndiri vanhu vanotsvaga pane weakness kuti wakwanise kutora mari iri mumba menyu kana mutadze kuronga life yenyu span kuti muende mberi mutadze kuronga upenyu hwenyu. Saka inini mwanangu hazvina mhosva. Mira nimboona handada kuronga New Span naMeda. Okay. Saka vazouya pamba. Auya pamba zvandavazorima foja baba mwana. Ndakandire munhu andakagara naye anonzi Kufa. Ndakagara nemunhu anonzi Kufa ndiri. Akabva nditi ndauya murume wangu ndaurima foja. Ndikati uyu munhu zvarutaura ari kunyepo. Ndobva atanga kucheresa pamba achicheresa zvimwe zvinotobohwa. Pamba pandinogara inini handiti. Ucheresa achicheresa zvimarabhu achitengesa inonzi marabhu. Chii icho checho? Inenge iri marabhu izvo zvinotengeswa zvobva zvazosvinwa inonzi goridhe. Handiti obva atora zvinhu izvozvo achitora zvimatombo zvacho izvozvo handiti zvimarabhu zvacho kunoitwa zvegold. Meda wacho paakauya achisangana naye vakatanga kutengeserana rori. Wocheresa pamba pangu inini ndisingazvizive baba upamba. Ndakazobvunza inini ndikati munhu akacheresa rori ndiani? Zvikanzi ndimboziva chichi. Ndikati ungatadzozwa munhu wacheresa rabhu? Zvikanzi ndiMeda akatuma vanhu vake. Asi ndakazomubvunza kudare kuno kwaanga akunyepedzera kuramba. Akabva abvunzwa nedare kuti wewe ungacherese munhu murume wako asingazvizive here? Chii chakadaro ichocho kuti mune vana vangani mese? Mukadzi uyu ndine vana naye 6. Wekutanga akura sei? Uyu last akura sei? Mukadzi wekutanga ndi 97. Wechi2 92. Wechi2 2000 ndanda kurasika. Wechi2 2000. Vamwe vafana vese vanotera kumashura nditi. Ndinge zvinonyanya kukonsentrwa nevakadzi kazhinji kacho. Sitichiti chi vakadzi vedu vatinawo upenyu hwedu hwese tisingazive kuti havatide. Mukadzi uyu acheresa rabho yake. Pakutanga akatanga kupiwa $10 naMeda wacho. Ndaiti yakunohodha zvinhu zvokushopu kwangu inini. Ndine shopu yandinayo yandaingokiyawo but yanga iri cabin isati yashopu chaiyo ndotaura chokwadi. Zvinhu zvinoda kutaura chokwadi kwete kutenderera nditi. Iri cabin ndakamuhodhera zvinhu zvese zvaanoda. Kadhi akatonoswaipa mari ichiri kukosha. Ikatadza kushanda ikatadza kupera patiu. Akazotonodzokerera kunohodha zvimwe ndikamutengera zvese cabin yacho ndikamuisira. Ndikati madhamu wangu chiconcentrate. Inini ndisingazivi kuti aronga naMeda. First thing akapiwa $10 naMeda. Vachiti vava kunohodha kumusika webhindura. Vaenda kunosangana kunonzi kuMukuyu. Vachidanana vachinorara vese ikoko. Kuti ndizvizive izvi handiti. Iye mukadzi wacho ndiye akatondoudza kuti uyu munhu akandijira mari yangu. Mushure ndamuwana inini achitaura pafoni. Ndikati mukadzi wangu chii chiri kunyanya kumbokunetsa? Zvikanzi Meda uyu ndakatobvodana naye pandaenda ndichinohodha zvinhu zvemushopu. Ndaienda kunosangana naye kuMukuyu ndichiti ndikunohodha mavheji nemabhanana zvandaikuudza izvizvi handiti. Saka vanhu ava vakandijira mari yakawanda yandakavapa ndakamupa $1000. Saka mari yacho ndiri kuti andirifande asi haasida kundirifanda. Ndikati saka iwe waitora mari uchipa mumwe munhu mukadzi sei? Mukadzi wangu ndati umbondiudzawo.
munoreva kuti mukadzi wenyu akatora mari inoita $1000 US akapa chikomba pamusoro pazvo vaararwa futi nechikomba ichocho. Chikomba chacho kana nanhasi vatoenda nacho kuloji, chinotomulojera, anotobhisisiwa mari muloji, ndiye anobhadhara mari yepamba pangu inini, anotora mari yangu inini yekubasa achipa chikomba, iye ndiye anobhadharisiwa loji. Obva akonfesa ega futi mukadzi wenyu kuti ndikudanana nemunhu uyu. Ndati mukadzi uyu kuti ndizo kuti konfesa kwaakaita ndakamusvikira achitotaura pafoni. Nditone mavhidhiyo ake yaaitondiudza ndichimubvunza kuti madam, ko waitaura naye apa ndiani? Ndakatomhanyisa mwana wangu ini anonzi Tanatswa. Ndakamumhanyisa ndikanomubata ndikauya naye. Pambano mwana anonzi Tino, waishandisa nemanhamba yawo emafoni evana. Ndikamubvunza ndikati, ko mukadzi wangu, mafoni yawo uri kuudza vana aya uchitaura nawo pafoni, vana vako vanozodzidzei? Zvikanzi vana pane ndichitaura nawo vanenge vasingazivi, anenge achingoziva kuti ndikutaura nemufesi wangu, havazive kuti ndiani wandikutaura naye. Ndikati iwe vana vako vanenge vasingazivi here naye mukadzi, ndambokutuka here kanyasa kundiudza chokwadi naye mukadzi wangu? Zvikanzi aiwa baba mwana, vana vava vanenge vachiziziva, ndakatombovaudza. Ndizvo ndakutuka, anza hauna. Ndikati saka problem yako iri kunetsa ndei? Ndaenda kuroji nini naMeda, ndaswirwa ka2 kuroji, ndikazoenda kusango ndikaswirwa. Meda ndo zita rechikomba, ndochizita rechikomba. Chikomba chake ichocho zita rakabanga ndiri senemu here, senemu yake tichazoitsvaga mumachi muichacho. Iyi Meda ndorudzi runoshandiswa nevanhu vese. Zvikanzi naenda nomumwe mukobvu wokuna Hamena anogara kuBhindura uko, nomumwe wokuna Ovhawo kusango ka2. Naimaenda ka2 ndakavasvikira kuti vazondiudza nyaya iyi handiti. Ndakavasvikira pafoni, ndosaka ndakamhanyisa mwana ndikanomubata akauya. Saka inini ndanda kuti vana vangu munondida, chibve pano pamba muite muchienda kupi? Kunogara kuna baba venyu, nokuti inini hamusida kunditaurira chokwadi handiti. Saka mai vacho vakazva vati, baba Tindo, ingoni ndakambokuudza kuti munhu akandijira mari yangu. Saka ndida kuti ndimuuraye. Dema murume mumaita se? Matsvaga mushonga urukawo. Ndikati, ndona nyarara mukati memoyo wangu. Ndichida kunzwa munhu. Nyaya ndakunatsoibata. Mukadzi wenyu akajirwa mari. Akajirwa mari nechikomba. Yes. $1000. Saka anga akuzama kuti amuuraye. Akuda kushandisa inini futi handiti. Zvikanzi baba mwana, ingani takaronga kuti vanhu ava da kuti ndizouraye nokuti wakandijira mari yangu. Pese paanondidedza kuroji vanenge vachindishandisa. Meda uyu paakaenda naye kuroji, mukomana wokuna Ovha uyo akanyengana naye ka1 kusango 1 dero, avanyengana nemukobvu, uvanyengana naMeda ka2 kuroji. Saka mudzimai wenyu zara kuti anopinda-pinda, ndikuona vanhu vacho vakawanda vari ngodana nawo. Iye akatotaura feya kuti vanhu ivavo nda kuti ndizouraye, achiudza inini handiti, mutsvagai mushonga urukawo. Ndikati inini ndakazomuudza ndikati inini mushonga urukawo ndikwanise kuutsvaga, asi inidzi solution best yangu ini paupenyu hwangu handiti. Se wandiudza chokwadi hadzitsamwisi. Munhu anotaura chokwadi haumutsamwiri, unotora maprocedure yanokwanisa kukubatsira. Denanga ndiri mumwe munhu asina kunoenda kana kuchikoro, ndiri kujeri, nokuti chokwadi chake aitaura chokwadi. Ndotora nema audios yandaitomubvunza nemunin'ina wangu chaiye akatotiti ndabva kuroji ndina Meda. Musi wacho wandakamhanyisa vana ndakamusvikira achitofona pafoni. Zvikanzi ndanyengwa ka2 naMeda kuroji, ndikabva ndanyengwa nemukobvu nokuna Ovha ka2 kuroji handiti. Ndikati saka inini ndozva munoita pano, ko ndikanzi ndaurayiwe nini? Ndaurayiwa nani? Inga nini ndinogara newe mukadzi wangu? Chandakautadzira paupenyu hwako chii? Ingaoni zvese ndokupa, mari yese unayo, kadhi ndakakupa, shop unorana. Pamwe mainatosevhisa here? Pamwe maigona maiprovaidha zvinhu but musiri kusevhisa mushini. Kusevhisa ndaitosevhisa, aitokomplena kuti kose muruda uninyenga kakadai. Manzwa. Ndaitosevhisa mukadzi handiti. Zvimwe hameno kumashawe yekumusha kwawo zvandisingazivewo. Asi nini mukadzi uyu handiti ndaigara naye zvakanaka, ndaitoti ndiye mukadzi wangu. Ndanga ndisingadi kugara nemumwe mukadzi kana kuroora mumwe mukadzi handiti. Ndaida kuti ndirambe ndine mukadzi yewana handiti. Nekuti nini mandakakurira nini handiti, ndakatokurirawo pachipari, but nini ndakatoita wrong person futi. Handizivi kuti ndakaita munyama here.
mukadzi uyu haatondida chikomba chake mai manje apa ndakubva kubasa inini akataura kuti inini ndindogona kukwanisa kukuchengeta iwe nemhuri yako chichikuudza imi feya inini hana kutaura naye ndakaita ngai ndadarika bhija ndakazonza maiye mazvo yakutaurwa but pampana Abu naamai Nzou Abu wacho namomubvunza nhasi ndikati shaa nyaya iyi ini ndakuenda nayo kudare munhu akati anogona kundichengeta pamba pangu handiti pamba pangu handiti mukadzi wangu akambotaura nyaya yake ndakamuwanikidza achitaura pafoni akati achitaura naye kuti sweet tabva kuroji wafamba sei mudiwa wangu ndinokuda dia kosei wafamba sei wafamba bho here ini ndakamira ndichitozvinzwa ndakumubvunza ndobva andiudza zvese ndobva ndaiisa inini paaudio nyaya yacho ndatotora foni ndobva ndaisa paaudio iye achindiudza ndikati ndakutuka here mukadzi wangu zvikanzi kwete ndikati chokwadi zvikanzi chokwadi mapology zvikanzi ndikati okay ndichinetsana nevana vandi ndobva ndaenda kuimba yemukoma wangu yamwe yakugara anonzi Dhaka ndikasvika padhuze pai ndikati pane munin'ina wangu anonzi Robi ndikati Robi maiguru wako awa ngavakutaurire chokwadi kuti inini ndisanetsane nawo ina sura netsana nawo da kuti wataure chokwadi pamberi pako Robi akati ko maiguru chokwadi here zvikanzi chokwadi nani nameda kuloji manzwa ko sei asina kuuya kudare mukadzi wenyu uye sei meda wacho asina kuuya kudare nhasi meda akataura kuti handiende dare risina nebasa rese iye mukadzi wacho mukadzi ndiaimubheka achiti dare hatiende mukadzi akati nini pandaiuya kudare nandakapusa vaitobhekana vachiudzana kuloji nokuti nanhasi vachiri kudanana nameda wacho vachiri kuenda kana kuloji kwacho vachitora inini semugara vese here kana zviri kunatsofamba sei havasi kugara vese mukadzi uyu ari kugara pamba pangu handiti ndaimira kuti senyaya iri mudare inini handiti handingawisane naye pamba penyu kupi kwacho kwakitsuko padhuze nepamasoja saka anenge achibuda achienda kuchikomba anotobuda wotopfeka wotoenda kuloji kunonzi kuhara ndoma anopinda muhara anonzi Agnes Anderson iye meda wacho handizwe zita rake chairiko unongongona kuti meda iwe iri nickname saka imi muri kugara kupi ini ndiri kugara pamba ipapo mukadzi achibuda achienda kuzvikomba anotobuda asi handiudze ndiri kubuda ninye pati ndiri kunohodha ka asi zvese ndiri kuzviziva iye ndiye akatondiudza zvese kuti ndozvandino yes akatota ndichatonyengwa nevarume vakawanda ndiri panapa pamba pako handisi kuzobva pano ndikati chikonzero chiri chii ndikati chikonzero chiri chei handiti iye ndiye akatanga chikonzero chake handiti manzwa ndiye akazvitangira yega akazvikanyira nyaya dzake saka inini ndakazoti inini mukadzi uyu kubva pandati 2022 handiti ndakabva ndapedzisira ndabva ndatomira kana kurara naye ndakati stop this handiti kuti ndiclear maproblem angu asi nyaya yangu ndakazoiripota ziva manje apa ndatova ne 3 months to 4 months ndichiuya padare ichiamprisendewa akatouya mudare akati nda kuvakumbira ruregerero pamberi pedare ramasembura ndakukumbira ruregerero nezvandakakuitirai asi ndikukumbira ruregerero ndakangotaura zvinhu zvandisingazive ndikati kwete hautaura zvinhu zvawanga usingazive hakuna mukadzi angandiudze kuti nini ndasvirwa ka2 kuloji kodeni anga ndiri mumwe munhu ndakakuuraya kunosiyana vanhu kufunga kwawo asi kufunga kwakasiyana asi munhu anofunga chaiche anokwanisa kurizina kuti okay bhera ndishandise inonzi mutemo saka ini chandakatora protocol yangu ndakashandisa unonzi mutemo kuti nini ndisahwisane nemunhu panyaya yangu inyatsozobuda pachena nokuti maaudience eki pandakamutora inini akandiudza chokwadi chese ende before paakatorwa mari akandiudza chokwadi chake chese haana kundinyepera akazoda kutanga kundinyepera kwakumapeto kwenyaya ini akuda kunitora sesaskamu but zvese akandiudza ini ndabva ndanyarara semunhu ndakadzidza ndakabva ndati bhera ndiunderstand zvinhu zviri kutaurwa ndimbotanga ndashandisa mutemo ndisina kushandisa mutemo kutaura kuno kundiri kujeri mwari akandibatsira ndotenda Jesu Kristu panyaya iyi yakaitika pamberi peupenyu hwangu zvinhu zvakaitika paupenyu hwangu ndasingazvitarisiri chishamiso chihombe kusangana nezvinhu zvakadaro ndobva ndazvichengeta kusvika nguva ino ndapa mambo masembura chandauya pamambo pamasembura ndoda kubatsirwa kuti nini zvinhu zvangu zvifambe zvakanaka ndisanetsane nemunhu andiudze chokwadi chake chizere kana iye meda wacho andiudze chokwadi kuti anogona kundichengeta nini nemhuri yake papepuswat ko akati akusiyana nezvikomba izvi mungakwanise kudzokerana here kana iye akusiyana nezvikomba
ndinogona kumuregerera asi ndoda munhu anotaura chokwadi asi akandinyepera ndikwanisa kumuregerera zvamwari nokuti nini awadziwa kwenguva yakareba saka usanditore semunhu akapusa handiti ndozvinozokonzera yaya masuicide yatiri kutaura handiti asi nini munhu anondudza chokwadi ndinomuregerera asi ukasandudza chokwadi handikuregereri nokuti ndakakubvunza kuti what did mafamba sei switi mufoni make mamutova nenhamba inonzi yakatonzi switi yatinosangana kuloji ndakatoenda inini nemunin'ina wangu kuti kanomirira paloji pahala akatobudiswa nebackdoor nowasikanawo paloji zvakanzi isusu takaita mistake zvatakaita takasvika tichibvunza tikati hanzva dzidi yauya pana panza auya nechii nemufesi wake chichi handiti saka iye akabva abvunzwa nowasikanawo muloji zvikanzi iwe ko ndepi yaitika kwapa zvikanzi iyewe ndemurume wangu auya ichi handikuita chihure nowasikanawo paloji mona ndemunin'ina wangu anonzi Robo. Saka nyaya ichadzoka rini mudare? Ikudzoka nemusi wa 3 chi 3 apa tiri munani kwapa 3 ipapo 3 August 3 August yes. Alright. Yes. Ndo nyaya yange tinayo nhasi mhuri yeZimbabwe. Sinongokwai kutiudza zvamunofunga mucomment section. Tichadzoka zvakare musi wa 3 tichikupai update nemaererano nenyaya iyi. Is bye.